We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Pindai wazukuru wangu, pindai wazukuru. Kazi wa wazukuru. Ngati kwazisana ina sekuru. Wazukuru wangu, munosimba ere wazukuru? Zvakanaka, ndakutambirai mukati medare rangu wazukuru wangu. Zvanzi na sekuru ndakutambirai mukati medare rangu wazukuru. Ndoziva kuti kupinda mukati medare rangu namwe nematambudziko zvinotambudza ndo zvakuinzai muno, haikona? Zvakanaka, ndakusunungurai. Chii chaita kuti mupinde mukati medare rangu vazukuru zuva ranhasi? Hanzi na sekuru chii chaita kuti mupinde mukati medare rangu zuva ranhasi vazukuru? Ndini ndakambouya. Zvakanaka, panouya vazhinji, wakauya pano nedare rei? Taura tinzwe. Ndakauya ndine nhau yangu yemudzimai wangu anga asiri kufamba zvandanga ndisingatsonzwisisa mumba. Ndobva mandigadzirira zvamakandigadzirira. Ndakanoita sekudaro. Ndaita sekudaro. Pana baba avo vari baba ava. Tiri vavakidzani. Ndaona vachisvikawo nemudzimai wavo nehanzvadzi yavo vachiti murume wedu atitaurira akati iye akachinha nemudzimai wenyu, ari kubuda mazamu uye nhengo yake haisi kuoneka. Saka vauya vachidaro ndavati vaya vachiti ndida kukumbira kusunungurwawo. Tikati ini handikwanise kukusunungurai, asi ndine kwandakaenda. Chiregai ndiye tibatane tiende ikoko kana tinotaurirana tiri pamberi pasekuru. Saka ndamaona ndauya nemhuri iyoyi. Zvakanaka, ndakakuti kudipa wakauya pano pamusoro pemudzimai wako iwe? Makauya makanditaura kuti makati tichakugadzirira munhu ari kuchinha nemudzimai wako, toda kuti abude mazamu uye nhengo yake isaoneke. Zvinova ndizvo zvauya zvichitaurwa nevanhu nemhuri yandauya nayo iyi. Zvakanaka, ndakutambirai. Hanzi zvakanaka nasekuru, ndakutambirai vazukuru. Mauya naye? Mauya naye here munhu uyo? Tauya naye. Zvakanaka, ngaagare pajira pangu apa. Hanzi ngaasumuka agare pajira rasekuru apa. Sumuka ugare apa iwe. Sumuka iwe muzukuru, enda ugare apo. Paukama hwedu mamira atakaita ndauya nemunin'ino wangu uyu ari pasaidi pamudzimai wangu uyu wanechete waita mune zvigayo awa ndo wadzimai wacho. Sombira timbotaura mungoma ngona tese kutorwadziwa ngoma yakunokuwa singomaka ndabudi kapata ngona mudaro echimutariseti to respect mudaro makapindwa niko. Zvakanaka, ndipenze vazukuru vangu makadaro handizoziva rekuita. Handi mauya muno kuti ndikubatsirei. Munokumbirwa kuti muno hamusina kukakavadzana bodo.
Zvanzi nasekuru muno hamusi mukukakavadzana bodo. Dai maigona kuripedza. Maigona kuripedza. Mukade maripedza kwamabva. Wadi kuripedza kwamanga muri. Muno hamusi makuitira dambe. Hamusi makuitira dambe wazukuru. Kana mauya muno. Kana muchinge mauya muno. Chisainzire kwandiri. Zvinorwadza. Zvakanaka. Akataura kuti bamini Ndati ndipedzere vazukuru. Ndokubatsira sei? Tapota please. Muzukuru wangu ndipewe nzeve mauya mudare mangu. Chimbomya ndipo takatapedza taura anditi kana musingade kuteerera zvitaura kana tokumbira Zvakanaka muzukuru wangu kana svika usikateerere chimbobuda uende panze. Vazukuru wangu mubudisa aende panze uyu. Ngaende panze. Kana muchinge mauya pano dare rangu haridziwe zvidambe muri kupanzwa. Muri kupanzwa here mi? Icho kwati Zvakanaka. Kurura hembe yako tionewe. Hamusima kutambira mudare rangu muno muri kupanzwa. Icho kwati Handitiwe zvidambe panapa kana muchinge mauya pano. Musauye kuzondiedza muri kupanzwa. Musauye pano kuzondiedza mazvinzwa here. Zvakanaka. Saka ndiri pakutsanangura kuti awa ndiwo madzimai awa vari pasaidi ava vane heti chena ndiwo vadzimai wemurume apinda mumba mangu. Kurura hembe yako muzukuru. Awa ndiwo hanzvadzi yavo. Handiwauya kuti ndikusunungure. Handiwauya kuzosunungurwa here. Handi ndiwo wakaita nawidzi. Handi ndiwo wakaita nawidzi. Ndindakadziita. Ndindakadziita here. Nhau yese ini vazukuru. Kana uchinge waita maitiro ukaitaya. Munonotanga mawirirana. Nevo ukatadzira. Ndo vanoti ndikusunungure. Vakati ndisakusunungure. Ndotedzera mazwi avanenge vataura. Uri kupomerwa here? Hauna kuvatana here? Zvakanaka. Ndo mhiko dzandinoita pano ini. Wakavata nemudzimai womunhu. Nengo inodzokera mukati. Mazamu achibuda zvaava izvi. Muri kupanzwa vazukuru-kadzi? Zvakanaka here izvi? Ndiani wako uyu? Zvakanaka. Kana achinge asina kuwirirana nevakatadzira. Kana asina kuwirirana nevakatadzira. Hapana zvandingaita ini. Handina zvandinomukwanisa kumuita pano. Muri kupanzwa? Manzwa here vazukuru? Kuti tisvike pano kudai nevakatadzirwa nemurume wangu. Tatenge taenda kumba kwavo kuti tinokumbira ruregero mushure mekunge baba wataura kuti ndakashereketa nemudzimai wavo panext door ava vachireva mainini ava tinogarisana zveshuwa. Saka ndo pataenda kunokumbira kudaro wambenge watoramba nekuti watitaurire kuti ndizvo zvakaitika. Asi wazobvumawo wakati hatiendei kuna sekuru. Zvino kana sekuru makuti tiwirirane nawo zvekare. Isu tauya pano tadi kuti tibva mango tigadzirisa kuti zvibva zvangoita tiri pano. Ndo wamukatadzirana navo. Handigone kutungamira mberi. Ina handitungamire mberi bodo. Inini kuya kuno kuwandaitaka kuti muone kwazvakabva. Asi nauya ndikuda panapa ndikuda kutanga ndaripwa. Kana pasina kuripwa sekuru inini aka handisi kuda mukadzi ndakarora ndina chiporeti kumba kwavo. Uyo ongouya ongopinda mumba mangu ongobuda ongosunungurwa zvake. Inini ndinoda mombe 5 dzinotsika. Kana pasina izvozvo sekuru ngambo kana kadaro kusvika andiripa. Aiwa regero talinzwe ndisakata ndatonzwisisa kuya nemukuno kutoya nemukuno kwinzina kuti nayo kutonzwisisa. Murume ndomuziva ane mabusiness ane mari dzake but mari dzodzoka ngati inobvisa pfuma kumba pfuma ndakabvisa inini ndiyo anofana kubvisa. Chii chakaitika pamusoro yasekuru temuro. Zvakanaka. Chii chakazoita kuti chamakaona chakazoita kuti muzoya kuno kwa sekuru. Chakadaro ndiye kuno kuti mudzimai wangu mumba chaimuka kuilana chako aita akabuda akaenda kunohodha
Anenda achikuzoka mangwana, anenda 1 week asina kudzoka. Adzoka wachoka ndokona kukumbira ubonde semudzimai wake. Semurume wake but munhu anenge ma actions emukadzi wako unoizo unoti zvachinja achiramba pandakafana kubva ipapo ndatanga kususpecta pane zviri kuitika because ndaiziva kuti nyangwe ndikamubvunza haangambofi akataura chokwadi asi kunze kunge ndamugadzira kwakuya kuno kwasekuru ndo nhau iripo zvakanzi aiwa munhu wako charise uchamubata munhu achauya nezviratidzo zvakadai zvimazamu izvozvo nenhengo yake saka pauya adzimai wacho natete wacho ndiwatanga kusvika kumba kwangu iye asipo ndikati aiwa inini ngauye avhume nyaya yake first ndobva wazouya vese ndobva avhuma nyaya yake takati aiwa ini nyaya ndainzwa ruwakidzano wangu handingavekeze munhu achifa asi kwandakatora nhau iyo handi ikoko tonopedzerana ikoko handina chandida kutongesana nemupango ainei tinokuya kwataita paimadzimai enyu microphone amai nyaya iri kuitika iri kupomerwa zvamunoziva zvamusingazivi kuti zvakangoitikawo hazvo zvakangoitikawo zvaanenge yakadii zvichingoitikawo ndatone 3 months ichidanana nawo baba 3 months akatanga umwe ndiani ndivo baba varivanzoya vachitenga patacho pangu imimi sei makazobvuma baba ava muchiziva kuti mune murume wenyu zvinhu zvakangoitikawo aiwa baba ava vakakubatai chibhariro kuti vakataura nemi ito zvatiri kubvunza izvo chakazoita kuti mimi muzoti maakuda baba ava muchisiya murume wenyu maakuda kastoma inotenga kutakiswa kwenyu chii vakambondipa $300 vachinditi taurai simudzai rumedziso renyu microphone aikunzwei vakambondipa $300 vachiti ndiwedzere staff mushop murume wenyu makamuudza here kwete hamuna kumuudza saka izvezvi munoti chii kune murume wenyu nevabereki venyu nezvamakaita murume wenyu muri kubika mapoto naye kuti akaroora murume wangu akaroora saka muri kuti chii kwaari ndakutokumbira uregere ndoke kutanga here muchizviita pana baba kana kuti muri chiri nemuririro wayo andozvazvatongotanga kana kutaurai chokwadi musunungurwe kuti sekuru vanogona kugara vakugadzirai pana kana riri shave toziva kuti ishave kana kuri kuti ndezvekutanga sekuru vanenge vachitoenda mugona kunyemba sekuru kuti vari kuita se vari kuzvinzwa taurai chokwadi kuti handibata ndope kutotangawo ndopatotanga kutoona zvinhu zvakadaro asi waimbozvita nhani kune vamwe wakaimbwira nawo here totoda kunzi kutaura chokwadi una sekuru bozi ukasataura chokwadi una sekuru tozoti vabvundunyure zvinhu zvamufungidza kuti hazvibati sekubatwa kwaitwa nyaya iyi yanga isingazivikanwa tozoti vabvundunyure zvimwe saka hatisi kuda zvokuti murambe muchinyadziswa taurai nyaya yamunoziva nokuti izve zvapasina zvekuhwadhava nezvaitika kuna baba vakangombobata nyaya imwe chete yaticha vamwe so but zvinakwa zvakambosvika zvikabva zvangoperera ipapo akaibata ndiani iye murume wangu ichokwadi here baba mameseji andakangobata mufoni ndikavabvunza vakatotirambira vakatotita hasha but ndosaka ndakazoti tisati kuuya kuna sekuru ndokanoona kuti hapana chinombobva chakada se chakabuda akatanga kutobvuma zvese izvi pakazobvunduka nyaya yababavo akutozobvuma kuti zvishotakati chakapa kwambotangira pazvakamboitikira kuzotora kwaita kuti meseji amakambobata aya angachai chokwadi right mataura kuna tategura pamusunda kuri kuti imimi muda kuripwa kana muchinge maripwa muda kugara nemupfuurira mberi nemukadzi wenyu here kana kuti lokupera kweimba zvakamira sei inini taura chokwadi ndoda kuti ndaripwa ka ndonomusakenda kuvabereki vake mashoko enyu imamai muda kuti chii kune murume wenyu sati adzokera kuna sekuru tokumbira uregerero handikagara nemunhu anondichira mashuro akadaro next door hausimbori munhu ekure next door otitira mashuro akadaro kokuzoti kumwe pese apa papa zvazobatwa apa opane ndisingabati panga singabati aiwa tiri kubanza tiri ipapo tanzwa kuti mudzimai wenyu akambomhanyana ticha apa kuna muzvinaprison imimi munoitawo chii muupenyu chinoita kuti ade kuona vamwe maprofession imi munoitawo chii ini ndinoshanda but mabasa ndiro angu ndinoshanda pakamani
but asini ndakamupa ma shop ndiani angatengesa mu shop yacho shop ndiyangu shop yacho angatengesa achita zvinhu zvinokwanisa kuti po raramo ipamba hapana changa chindikira saka mendo azi mfuma yangu ngeishoma pane mali ya baba pamwe ndisazivi. Imi baba chakaita kuti muchive mukadzi womunhu chii muine mukadzi wenyu? Ruchiva rwakangotibatawo zvangu ngoti munhu wandakanga ndangoona ndokekutanga yakati mudzimai anogara achikomborena kuti munoita zvevakadzi vakawanda wanda. ndowanzodaro zvangu kotiwo semurume ngoto ndanga ndakugara ndichingovabatsirawo mushopu mavo uchiita sei saka ndakaonawo kuti vari kundifarira. Imukadzi wenyu makamuitirei? Mazonobatsira kuti awedzere kutakishopu imukadzi wenyu makamuitirewo chi? Sezvo zvinhu zviri zvedu zvangu zvese mukadzi wangu ndiye muridzi wazvo ungoto ndaingoto ndikubiridzira mumwe wangu. Kumba kwenyu ndodera ishota? Kwete ungoto Ruchiva. Saka chii chiri kuitika pamuri kunze kwemazamu atiri kuona? Zvozvo ndakuita dambudziko pakunoita weti. Nhengo yenyu iri kuita sei? Nhengo yakadunyura unoita weti ndiri kungoita weti padiki izvezvi ndabvira kare ndichingoti padiki ndaenda unoita weti. Saka makazoziziva sei kuti magadzirwa? Zvinambotora nguva zvangoti ndiri kumba ndabva kunosangana navo ndamumba usiku wacho ndakuda kuita weti ndopa ndakaona chekuitisa weti chacho nehapana ndingobuda weti shoma mazamu atanga kubuda. Saka ndikubvunza kuti makazozviziva sei kuti magadzirwa nemunhu wemuridzi wemukadzi ko makadi kuenda kune vamwe kana kuti maroyiwa nevamwe vari mumabhizinesi amunoita iwayo kana chichi sei makangofunga kuti inyaya yerukawa? Madzimai angu akabva atingoti runyuka chaiko inini semunhu anga achangobvawo kusangana nemunhu ndakabva ndangoziva kuti ndiko kwandazvowana kuna kumwe nekuti handisi munhu wekubata kwakawanda. Saka muri kuti chii kune muridzi wemukadzi? Tiri kumbirawo regero kana kuri pana tinotsvagirana tori pana ndatombotaura naamai ana kuti adzimai shuwa kuti adza kuri andiregerere toro zedu zvetinazvo ini ndichirarama. Adzimai enyu microphone. Murume wenyu ndewe makore mangani muri mese? Tane 36 years. 36 years ipapo zvazvamava muchigarisanawo sei kusvika pane nyaya yakazosvika nhasi? Zvinhu zvakatondishamisawo nguva yese taigara zvakanaka chaizvo hatinambobvira ndasanganidzana nedambudziko. Kuuya kwawo nguva yekuuya kumba yanga yakanaka, hatina pandakambokomberera kana kushaya chikafu mumba. Zvinhu zvangu zvese zvanga zvakaringana. Kumabhizinesi uku ndachitongoziva kuti mari inenge yandise munhu ndandangokuimba naye asi ndasingaziva kuti pane imwe iri kutoshotawo. Saka pawakazoti manje musi uyu wakanonoka kusvika, wakasvika nofunga zvekuma 11 ndokubva ine anambobvunzawo zvangu ndakangoti pamwe kuda mhenu zvinenge pawanenge wamboriwo semunhu anenge achimboweka zvinhu zvake. Ndopandakazoti tarara pawakamuka kuti waende pabhaketi wakatanga kungoti yowe saka ine ndakashamisika kuti chiri kuti ziyowe semuri murima ine anambosimudza zvangu musoro ndakangoramba ndakadii ndakarara. Pandakazoona kuti zvinenge zvatonyanya ndopandakabatidza light ndikungona wakamira wakakotama wakabata apa wakadaiso ndikati ko chii pandadaiso maoko obva ndati hapana chinhu. Ndikati pandinoda kuti nditase kumeso ndichivabvunza kuti chii ndikuona mazamu ameno zvaari kuita kudaiso kurakidza kuti kukura kudai. Ndikati koimi chii zvikanzi ndisi kutomboziva kuti chii ndangonzwa kuda kuita weti saka ndopa ndiri kusanganidzana nezvakadai. Ndikati taurai zvakanaka imimi handitwa zvinonzi mune masangano hamuna munhu wamambosangana naye here wamuri kufambidzana naye. Zvikanzi wakaramba ipapo wakamboramba kutaura. Ndikati idi ndo zvinokonzera kuti zvinokonzera izvi izvi kunge wasangana nemukadzi wemunhu hapana munhu angakurwere kana kunokora tsoka zvichinodaizvo kurakidza kuti mimi matosangana nemukadzi wemunhu chete. Zvikanzi aiwa ipapo mungangondifungira henyu uri kubvira ri ndozozvitanga rini ndokubva ndanyarara
ndakangoti alright zvinotoita sei, toenda kupi? Ndakangoramba ndakagara kudai, kunze kwakaedza takagara wachingochema wachingoti zvinondoenda kupiko ndodini. Ndikati taurai zvakanaka, zvichazotonaka kana mataura chokwadi. Wakaramba kutaura. Mangwana achona atete wakabva wazongouyawo wachitoti vari kuda kuuya uzosiya vana vavo kuti vanenge vari kuda kuenda kunohodha. Ndipo wakabva wasvikawo ndichiwataurira kuti ndozvikuita hanzvadzi yenyumba. Wakati wane kwawakamboenda here? Ndikati handizivi kwavanenge vari nokuti ipapo ndokutanga kuti kwandinoti wanonoka wokusvika. Takapinda mama wangu warere ndokubva wataura nhasi. So ndakati pamwe vari kunyara kuti inini pamwe ndiripo ndakavasiya vaina tete. Ndipo ndakanzwa tete wachiombera wamaoko wakati yo nhai hanzvadzi unopenga here? Ndakabva ndanopinda imomo nekushamisika nemashoko akanga ataurwa natete. Ndikati chiko tete? Zvikanzi murora handisati ndanzwa zvakadaro, kana iwewo hausati wambonditaurira kuti hanzvadzi yangu inofamba famba inombobuda mumba. Ndikati wati chii? Zvikanzi vari kuti hanzi ndine mukadzi wandakarara naye. Ndikati yo mune shuwa here baba arumbi? Zvikanzi ndizvozvo zvakatoitika mai mwana, handisi kuziva kuti chii chaka chandibata. Ndikati mune nguva yakadii? Zvikanzi tane mwedzi mitatu. Ndewe kure sei munhu wachona tiende? Zvikanzi aiwa pani panext door papi? Zvikanzi awa mai awa wane murume wavo anoshanda kunhigirikeni uku kambani yenhigirikeni. Ndikati kwemi mamashayei munhu ane takishopu? Zvikanzi mutakishopu imomomo ndo mandakavawanira ndichitenga. Ko kumashopu maamashaya here? Zvikanzi ndakangosvikawo ndichida kutenga zvandandakanganwa kushopu. Saka zvinotoita sei? Muchazvigona here? Munonoti chii? Bva watotikumbira natete awa. Tete wakati zveshuwa handei timbonotaura nani nevava panext door. Takatanga kuenda kuna mai wababa, ndo watakanotanga kutaura, ndo wakadeedza mwana wavo. Saka mwana wavo auya ndokubva wavatsanangudzira. Zvikanzi ini ndiri kutoshamisikawo kuti ndo zvaitika, ndina zvandiri kuziva. Ndobva watomboramba. Bva wadeedza mudzimai wavo. Mudzimai achana akati bva atoramba, bva anopinda mumba. Zvikanzi handizvizive zvamuri kunditaurira. Taramba takagara ipapo kusvikira baba wazotaura kuti aiwa inini ndakuda kuzotora chekuti ndiwe waroda kurowawo. Tikatanga musarowa natsotaura zvakanaka. Amai ava ndopa wazobvumawo. Zvikanzi nababa inini zveshuwa ndine kwandakaenda. Kana muchida kuti tisunungurane nekuti inini ndachitsvaga kuti chii chiri kuitika kwauriwo mai. Zvikanzi nevava kana vaine kwavanenge wafunga kuti tiende tinogona kuenda, kana kuti tingotaurirana hedu ndiwaripi. Ndikati munowaripa nezvinhu zvatachishanda inini nemi tiri vairi. Ndo zvamakuti muburitse imimi kunoshanda kunoripa mhosva dzenyu dzamune maita mamashayei. Saka nekuona kuti hapana kwandingasvike nawo wakadai so ndangozvipira kuti tiende nawo zveshuwa. Baba wakati aiwa kana muchida hendei. Ndosaka maona tichisvika pano. Inini hatisati tamboonanawo nevari pano kuti tizive kuti zvakafamba seiwo. Takutonzwawo kuti ndo pawakasvika wachigadzira. Tinotenda. Ndopanzwa mazwayo. Zvakanaka. Uyo muzukuru wangu akauya pano achichema pamusoro pemhuri yake kuti sekuru mafambiro ari kuita mhuri yangu handichanzwisisi. Ndakaita mhiko dzangu dzandinoita pano. Ndakamuudza kuti ari kutamba nemudzimai wako uyo uchanozvibatira. Nhengo yake ichadzokera mukati. Mazama achibuda seemudzimai. Ndodarira ndikataura iri. Ndakati kudii muzukuru pako auya iwe? Ndakati kudii muzukuru pako auya iwe? Ndakakuti kudii pawakasvika pano? Pawakasvika pano? Ndizvo zvamakamonditaurira makati munhu yacha nhengo yake ichadzokera mukati. Handizvo zvamuri kuona here? Mazamu acha ndizvozvo chaizvo. Pawangosvika ndangoziva ndo munhu wangu iye. Pawatosvika taura nhau yavo vasatotombotaura nhau yavo ndatongoona kuti ndo munhu wangu ndamubata. Zvakanaka. Chandiro kutaurirai vazukuru vangu. Nyangwe iwe muzukuru ndakanza zvokusunungura iwe. Usazvipamhe zviri panzwa. Unofira mahara. Mhiko dzangu ini musundagore dzinokuparadza rupanzwa. Zvino ini ndichakupai nguva yekuti mutaurirane. Nekuti uyo arikuda kuripwa. Handingamurambiri nekuti anenge akaroora. Iye pano chaipo akabhadhara pfuma kuti ndimunhanzire dare rawasangana naro iri. Uri kupanzwa? Saka kuwirirana ndekwenyu. Kana muchinge mawirirana ndokusunungurai. Saka nguva yese ndinoidzorera kwamuri. Moenda panze munoronga zvamawirirana. Mozodzoka mukati medare ravo. Wakanonoka kuripira sekuru chii chinoitika iwo mazama ari kubuda. Aiwa muzukuru.
ndiye akaita zvinhu izvi. Andiri kupanzwa nekuti munyika muzukuru vanhu vari kuramba zvinhu zvipi? Vanhu munyika vari kuramba kuti hazvikwe izvi. Muri kupanzwa? Zvino iye ndiye achava kudzidzisa vamwe. Iye ndiye mufananidzo wokudzidzisa nyika. Vazhinji ndipo vachaona papi? Vazhinji ndipo vachaona paari nhasa. Ini musundagore nditi musapinde mudzimba dzisiri dzenyu. Muri kupanzwa? Musundagore ndinotaura kuti musapinde mudzimba dzisiri dzenyu. Muri kupanzwa muzukuru? Wazvinzwa muzukuru? Zvino chiendai munowirirana. Chiendai munowirirana. Vasati vabuda tateguru. Vazukuru vari kunze uko vangada kuziva kuti imhando dzangani dzerunyoka dzamunogona kubatsira mhuri dziri kuita. Pano ndine iyo yabudai. Pano ndine iyo yamaona yabudai. Yekuburitsa mazamu echidzimai pamunhurume. Kuburitsa mazamu echinhukadzi pamunhurume. Nengo yako ichidzokera kuti usarambe nhawii. Nengo yako ichidzokera mukati. Kuti usarambe nhawii kana chinge takukubvunza. Kuti usazoramba nhawii kana takukubvunza. Neimwe yekunamirana. Neimwe yekunamirana. Neruware. Neruware. Uri kupanzwa? Usatambe nezvawakaita izvi. Usatambe nezvawakabata izvi. Munosvibisa dare rangu. Munosvibisa dare rangu. Kuna kuti anenge auya tateguru ndiye anosarudza mhando yerunyoka rwaanoda. Ndiye anosarudza zvaanoda pano. Zvaanoda pano. Ini ndinokugadzirira zvaunoda pano. Ini ndinokugadzirira zvaunoda pano. Kana anenge akubira pano. Kana anenge akubira pano. Ndinomeresa zvakare mazamu iwaya. Ndinomeresa futi mazamu iwaya. Uri kupanzwa? Zvakanaka, musatambe nedare rangu. Musatambe nedare rasekuru. Endai panze munowirirana mune mawirirano. Musasvibise dare rangu. Musasvibise dare rangu. Sumukai mudare rangu. Sumukai mudare rangu. Sumukai. Sumukai vazukuru. Zvinosvibisa dare rangu izvi. Zvinosvibisa dare rangu izvi. Musatambe nevakadzi vevanhu. Musabate mukadzi womunhu. Vachibuda tateguru takungobvunzirawo vazukuru venyu vasipo. Kuti bvunzai henyu vazukuru vangu makasununguka. Kuti kana munhu achinge aita izvozvizvi haagoni kunosunungurwa here neimwe n'anga. Kwete, ini mhiko dzangu unodzoka pano. Kana ukatosvika pano ndichinge ndaparara. Kana ukasvika pano ndaparara. Ndichinge ndafa ini. Ndichinge ndafa inini. Unobvunza vazukuru vangu nemhuri yangu. Unobvunza vazukuru vangu nemhuri yangu. Ndo vandosiyira mhiko idzi. Ndo vandosiyira chete mhiko idzi. Hakuna angasunungure zvandinenge ndaita. Hakuna anozvisunungura zvamaita. Kunze kwamukati medare rino. Kunze kwamudare mukati medare rino. Zvakanaka. Tinotenda regai tijekesere vazukuru zvimwe zvekare kuti mataura nyaya yekuti kana anenge achinge abirwa chii chamunoda kuti vazukuru vaite kana vachinge vabirwa pfuma dzavo. Kana uchinge wabirwa mungave mukati memba. Kana uchinge wabirwa mungave mukati memba. Uya nemarara acho. Uya nemarara emumba imomo. Kana pane chaakabata chakasara. Kana paine chaakabata chikasara. Unoya nacho mukati medare rako. Unoya naichocho chakasara. Kana wakawana tsoka yeuya akubira uyo. Kana wakawana tsoka yeuya akubira uyo. Unouya nayo mudare. Unouya nayo pano padare. Ndinomutera netsoka iyoyo. Ndinomutera netsoka iyoyo. Ngatiti pamwazoziva nhasi uno kuti tateguru vanogona kundibatsira asi nyaya yemarara iyi haina kunge yaitika nokuti akabirwa gore richitanga iye zvinoti apakati pegore. Anouya iye nezita rake nemutupo wake. Ndomuchemera papfuma yake iyo yakaparadzwa iyo. Kuti honai zvakaenda nekusada kwake izvo. Zvakatorwa nekumpunyikidzwa. Zvinotida kuronda akatora zvinhu izvi. Ndo pandinoteera ikoko. Aiwa pari kunzikwa mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti ndezvipi zvimwe zvinobatsira tateguru musundagore mudare ravo kune vazukuru vari kutambudzika vari kunzoko vane zvakawanda zvavari kuvabatsira asi vanenge vada kuziva kuti ndezvipi zvimwe zvamunogona kunze kwenyaya mbiri dzamatipandira nhasi idzi. Pano padare vazukuru ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Kuno vanotambudzwa neurombwa mumusha wachirarama. Kune vane midzimu yakatsipikwa. Kune vana vari kutenderedzwa njere. Nekuda kwevapenyu vari mukati memusha. Asi vachinyepera kuwirirana nemhuri idzi. Kuita sei vane zvavasina zvavari kuita kumhuri idzi. Ini pano ndinoti zvinobuda pachena. Kana ukada kuti iwe mhuri watambudzwa mukati memusha wako nemuroyi.
kana iwe ukada kuti mumusha mako watambudzwa nemuroyi, uda kuti ndibate muroyi iye, unoda kuti ndikubatire muroyi iye, afuma ari mumusha imomo, mfume arimo mumusha imomo, unouya mukati medare rangu, unouya mukati medare rangu, ndinohokodza ndinokupa pano, ndinohokodza ndinokupa pano, wonorovera mukati memusha wako, wonorovera mukati memusha wako, kuchena kwekunze unoona aripo, kuchena kwekunze unomuwana aripo, panguva anenge angopinda chete, panguva anenge angopinda chete, haachakwanisa kubuda mukati haachakwanisa kubuda mukati memusha wako. Saka kune vazukuru vangu vakasungirwa chiraramo, kune vazukuru vangu vakasungirwa chiraramo, mungave mabasa umu, varimo mumabasa, vamwe kubereka mhuri dzakaremara, vamwe kuribereka mhuri dzakaremara. muri kupanzwa, tiri kupanza takatera ngavauye mudare ndivasunungure, ngavauye mudare ndivasunungure. Tinotenda. Pane here nyaya yakambozikanwa nenyika yese yekuti makambobata muroyi pamwe vazukuru vangarangarira? Zvakanaka handire nhau zhinji dzakaitika, vamwe mumwe muroyi akafuma ari parinda makuseni achinge auraya mwana wehanzvadzi yake, vamwe vakabva divi rebhorodhero, vachiti taona varoyi nechisero vafuma vari pamba, mushure mekunge ndavapa hoko dzipi? Aiwa, zvakanaka tateguru. Mamwe tinozokurukura nekufamba kwenguva tichidzoka zvekare muno mudare, zvakanaka, tichipanda vazukuru vachienda vachiziva mabasa ose amunoita. Zvakanaka asi taiona yemazamu, taiona iyi. Zvakanaka, nyika ndiri kuti ngaizive. Aiwa, pakanaka tateguru muzindagore. Vazukuru vangabva vada kuziva, hamene vazukuru vechidika munoshanda ndo vangarayira vazukuru kuti vanofamba sei kana vachinge vachida kuuya kuno kudare kwenyu. Zvakanaka, vanokutsanangurirai vazukuru kuno kuna sekuru. Vazukuru sekuru vanowanika kuZimri Park. Vanoda kuuya kuZimri Park munouya mokwirira pana 4th mutaundi. Mokwira muchiti munoda kuenda kuZimri Park, munoda kuburutsirwa paZimri Primary. Kana maburuka paZimri Primary kune mota dzepadare dzinouya kuzokutambira ipapo. Ndinokuzivisai pamwe chete nokukuudzai kuti svikai sekuru vanokubatsirai vazukuru. Vazhinji vane zvataona zvinotambudza mumisha, zvinowira mukati medzimba dzavo, urwere pamwe chete nezvakasiyana zvabatsirwa nasekuru Musundagore. Sunungukai kuuya sekuru vanokubatsirai. Aiwa, zvakanaka. Aiwa, ndakutendai nemi masvikawo pachiitiko ichochi kuti muonere pamwe, nekuti kune vanoti hazviko asi ndati muzvionere kuti nyika izvizivire. Aiwa, zvinochiendai munovataridzai. Aiwa, zvakanaka, ndakusunungurai. Hati aiwa, zvakanaka, ndakusunungurai nasekuru vazukuru. Zvakanaka. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.